Hello? Yes, I'm still sleeping. What are we going this morning? Shaz. Jindagarare. Kwa disco nda kubibwe. No, just going to do kuno usha. Tena no sanga no basketball court. You don't mind, eh? Okay, you can come and take me there. Yeah, we. Alright, Dr. Mukonti Digizagis. Then do konoshe. Okay, thank you. Let me wake up. Yo. Dirimu street, dirimu game. And this we can pass never. And this we can pass diriba top. Kurota ku big stage and in a big dream non-stop. Ndikapunzika ndinomukanda up in the road. Dakasimba mudenga ndinetariro overload. Handishvike pasi no way. Every day could chase my goal, okay. Ndikadonza team yangu to fly. Hatidi kutamba hedu we grind till we die. Ndakabva pazero yasindiri hero. Vamwe vacheka moyo vakandaidza nero. Zvino ndine decision, ndine precision. Ndaka learn lesson, pasina permission. Karamba ndichirwira chiroto. Ndichingobaya mabloka seloto. Nyasinda kuita real cash. Mufaisi wangu full of splash. Handishvike pasi ndiripa top. Kurota ku big stage and in a big dream non-stop. Ndikapunzika ndinomukanda up in the road. Dakasimba mudenga ndinetariro overload. Handishvike pasi no way. Every day could chase my goal, okay. Ndikadonza team yangu to fly. Hatidi kutamba hedu we grind till we die. Dresse
ndozvezwa ndaita ndakarwa hondo, pane vakati ngandwe pasi ndofondo, but ini ndiri soldier, moyo wangu wakaita colder, friends wakashanduka ma stranger, ndakalenu kuti life imba ranger. Angoti buritsira tumasawa panza apa toembe upfeka apa. Andizimebe ndakapfeka hembe uko. Pfeka hembe unati badza radio chitisa nezvikusemuseni kwakadai sere. Maneighbors anoti kudii. Ayo unonererwe. Pfeka hembe uko. Uchitisa tumasawa pako mulomo radio andisi kuzoibatidza. Maneighbors anoti kudii chiwaitira noise izvezvi. Vanoti kudii. Uri babere. Uri babere udatozvonange watomera ndebvu watomera chinjebvu saka urweri uda kuita senyika chetu kakwe udandirovere udatondirova ere wautozvonange baba muno muyo tiwatomera tundebvu baba wasiri wapenyu iyoyo ukafa iyoyoka baba wakafa uchatitonga. You are expecting me to cook for you. Somari wewe wakajaidzwa manje wakajaidzwa wakanyatira unonzi kujaidzwa. Radio handisi kutomboibatidza radio ukamebatidza tinonesana. Try it, I'm telling you, try it. Akadumbuka tana nebasa rezi wana wajaidzwa chokwadi usandiudzire zvekuita haundiudzire time dzekumuka inoswera akarora panapa kutoenda mabasa kutaura zvekuti yo nai mwari naiwe kozi bhora rako uri kutsvage muno uri kutsvage kunogara mapuresidzi bhora rako rori chiaiwa hazvinakidzi kana zvaunenge uchingoita ipapo tozi bhora rako buditse panza apa aindawa nai mwari izigambira kuri kutsvageiko mumba muno munenge chigara chikamunhu wewe nongazigambira rako isoko chiko chakadaro zvaunoita soka hazvinakidzi mumba muda kutsvairwa futi uchiita zvauri kuita izvozvo achatsvaira ndiwe gadzira chikafu kuda kudya una mwana anoita nga mhenamhene wakanyanya kujaidzwa wakatunidzwa ndigadzirire chikafu cheteyo nai chiko zvaunenge uchingoita nguva dziso unozopurai mazai yangu boiko chaudhishi nguva dzise chakubikira ndakudzora chakubikira mazai mwana wako noti ini handiite izvozvozvo musikana wako ndiachakugadzirira saka chii chimwe chikafu chauda kundigadzirira kukicheni ndikutokugadzirira zviporiji ndo zvauchadya chachigadzira rega mazai ako ndoso wakanyanya kujaidzwa iwe zvida mumwe da kutopota chinodiridza magadheni zvinoitawo mwana wako ndebvu wakangogara ipapo tozoenda kubasa zvine basa reni iwewe uyane something porridge tombozvidere zvemunoita aiwa mana aiwa watozomwisa kana tii here tevianzadze ndakapiwa mazai preyo mazai undichiro kana kuti tii cha kuti unobonipa poriji cha poriji unoenda basa no mani mudhara kutumidzira mari unoenda basa usadaro unozotenga mazai panapa ndosaka uchipwanya mazai 5 udodzisa nemaslice 2 echingwa radio yakamira kuti ubadidza handisi kuibadidza radio ndokumbeonukaiomazai undipoone chingwa netii ngomaneyo wakajaidzwa udatozvida baba umbomira kuti inini manje handisiri nitepi yaunoitira izvozvo mukadzi wako uchaitira zvise izvozvozvo chiko chakadaro ichocho nai vasikana munodheera tumudhara akasiyanitaura kuti ndini baba shamwari idya chingwa ichi ambiri handi unoda chitereki zvekudya mhero waiting for me kuti ndikupe kuti zvese mvura chadya izvozvo kumanaka chadya izvozvo vasana munomboita seko ora izvo mumwe wako achirwona achidakarara izvi iwe unoonererwewe baba munobaba chiri wapenyu chotanga kutongwa newe family yese udziwa newe zvekuita wewe mazai handoramba kubika tii wandisina drink chititirawo mazai ndodyione nyingirigiri Didi, go and cook for yourself. Good.
Good. Mwana ndipase kwa zakadai so inina. Andizioni tena sini. Ndikaziti ndiyo. Iyo ngoma nayo kwana. Chikote chakaiswa mningiri chakaiswa zvakanaka. Kodi undipase kana so. Ndafonera mama izvi zvidakuwa udzoti mwana mama kandisira izvi chantu mwana chindisi last born izvi chinonesa. Chicha wakati kuenda na mama kwenda wakati kuenda. I don't know ndita Nandizvide ba. No. Ini zvokutojerwa. Please, alright. Ndakutaura newe zvakanaka. Iwe gara wangoziva kuti zvokujerwa ndi. One day chakurospina ukaita right. At least. I'm not do that. Ndezvako shamwari, ndezvako izvozvo. Tsvaga mukadzi wakachakuitira. Saka later. Saka nayo primo. Inda usingapota uchitsura munina wako because akachindipindura rafu pana. Munhu kundiya achindikandira porridge kuti anzi ndidye porridge makuseni. Namutaurira kuti ndibikirwa chikafu chinodziya. But I don't know kuti problem yake iri papi chaipo. Inda usingapota uchitsura nemunina wako because ndapedza namubvare ngemupama yekuti pana panogona kubatiza. Apa ndaona kunoita system yekupota chiuya netwakomana pana. Ndichanesana naye zvangu. Ini zvemada undidisturba ndichidya ndini. Ungati ndoda kuenda kuchechi ndatononoka. Nditodyira mulanchi. Wozofi ndanonoka. Ndotofamba ndichidya. But kuntora nyaya isina nebasa rese. No. Iwe une mukadzi. Roraka. Ngatoswera. No, aiwa. Rora shamani. Wezi mukadzi wako ndaunodza maruzi iwayo kuti zvinozondibikire sadza. Mupakanganisa pana. Mupakanganisa zvinhu zvamunofana kunge muchirongana kuti ari kuita maduties nasari kubika ndiani. Iwe kubikire iwewe. No, inini I know kuti ndiri mwana mudiki mukomana pana. Saka. But ndini baba. As long as mudhara asipo baba pana ndini baba. Ndozvo munofana kunge muchiziva. Munonyanya kundidheerera vasikana mimi. I don't know kuti problem yenyu ndeye. Watoto kututunga. Behavior handisi kuida pana. Watoto kututunga baba so 12. Kutoda kutora chigaro. Baba so 12 chigaro. Yo wamuka unoenda kuchechi. Wakugadzira kuda kuenda kuchechi handiti. Uri kudya chimunya chanezuro. Guys, munofana kumuka muchindibikira wasababa. I know kuti mudhara hapo, but munofana kuti respect wasababa pamba pana. Shamara. Zveva zvatongopera. Tingakurespect pane zvinoitwa pakubikira. Munoziva mutemo wedu, I know. Mutemo wedu chaiyo pachivanhu chedu unotaura kuti mwana mukomana kana aripo pamba ndiye anenge atova baba. So you must respect me as a father. Wazvikasika. Aiwa, zvakafanana. Wazvikasika. Watotonga mwana kanzvizve yeye anofana kunge achindibikira. Mapindiro akuita yeye ndo mapindiro akuita munina wako. That's why akushaya unhu pamba pana. Iwe utori unoona kuti maitiro ake ese ari kuita ndiwe kumupfurira iwewe. Nandifurire munhu. Nandama ndinofurira but iwe manje uda kuzvikasika ukasika kutonga tu. I don't know izvo zvikubuda kuenda kuchechi. Matauro akuita nina asi kuratidza kuti munhu ada kuenda kuchechi. I don't know kuti chechi kwacho neko mukudzi. Iwe watondibvisa pana mali kuti ndanga nditori mumudi yangu mune ndandiri mumudi iri right. But iwe watondibvisa mumudi iri right. Azvinane kuti mamudzi izvozvo baba pamba baba cheti. Zvekuti anzi mamudzi kana kuti chi mwana kana utongori musikana utongozwa kuti pasi pe azvina basa kuti mwana mukomana azoti chi kana kuti chi munofana ku respect mukomana anenge ari kupamba. Anobika nemukaka yake. That is what I'm saying. Iwe kana une nguwa yako kuti une uda kubika. Unomuka ubika. Ndichamukira panze one day. Maitiro ari kuita handisi kumafarira. Muchamuona ane tundu akamira akagara panza. Ndakabia baba wakanzi wafa ushatinetsa iwe ushatishungurudza pamba panapa timbopagare banewe. Wozwa kutotanga kutotonga iwewe. Usanga kutotonga pana. Hello. Mira ndiri busy. Munhu ngautanga kutotonga panapa baba wachiri wapenyu kuti baba wakanzi vafa. Ukanganisa kezi. Iwe. Ukanganisa. Izvo zvandabuda. Inguwa idzinozi. Nepapa iwewe. Inguwa idzabuda izvozvo. Ari kudzoka nguwa ipamba panapa. Iwe tinoone nzara here. Ndinofanira kuti ndingachienda kumapoto ndichingobata mapoto each and every time bane namonzera nzara. Chirora ngoletana zvanini. Yes. Izvezvi magariro ruziya wakaita munhu ari kuenda kuchechi tasaone magariro wakaita. Ndo magariro amune makaita kana muchinge masvika kwamune muchinoona mata. Iwe une pamuromo nani? Zvazvona zvamunoita so pamba panapa I don't understand zvangu. Akiri wakatonangana nemisteri. Ndikutozviona. Wanoita TikTok. Akakanganisa muombe ndiwe. Uona dai problem yekutangira pauri. Dai wakatsura munina wako ka. Dai tisiri kumbotaura zvatiri kutaura musi uno.
iwe zvauri kuzviti baba mutsure wega inini ndisiya ndakadaro kana ona kuti handisugona kumutsura mutsuri handikuzive baba pana ari kuuya mai manje ari kuuya tichataura naye but mabehavior yenyu vasikana I'm not here even mudhara chaiye akainzwa kuti ndo zvamuri kundiita pamba panapa haambofa akafara nazvo ndakatovaudza kuti wakunyanya vakutonga manje vakutotonga waitange mhosva kunge zvinodiwo ndiwe mukomana panapa wakutange mhosva kuti ndiwega mukomana panapa iwe ita upedze kudya ubude muno pane zvandosara ndichiita nguva yawatora uchidya vapo yakarebesa too much kudontimanyisa kuti ndidye kwendikadzipwa newe unongokomplaina ye magariro wakaita magariro akatadze aita sei akanganisei unogomuka sei uchidzisa chikafu chanezuro pane kuti utanga wambotanga waona kuti inini ndadya ifirst utanga woti seva inini first chikafu chinozii sezvo zvaita mumwe munhu kuti anondikandira porridge panhengerekeni apo obva abuda obva aenda izvozvo handisuzoti aenda kupi it's not good